Ini ndonzi Albert Gore ndaka pinda mu project ye fachig ye pen fettening saka pen fettening ndakaisa mombe dzangu nhatu madonza maviri ne bhuru rimwe chete ere sandotarisira kuti dzikagara kwe 45 days dzinowedzera ka ma kgs zvinozonotipa mari yakati wandei patinodzitengesa kuma abattoirs. Pamombe takapinza mombe chikafu takapuwa nefachig through organization yedani church aid chikwere chatinozobhadhara patinenge tatengesa mombe dzedu.